Delegate President in machine. Seta Matarajat Chris Williams. Chris William on the beat. Time boy tiswatichita sina marambire kusita when money talks inyararitsa munongosiva mena dzidovhiringitsa mufunge taichila vachitsvinya neksaona future yaibwinya yaikona vaifungana nagona vasina kona mwari akava exposa tichiona mwari vaifunga kuti ndewoveka vachiti zvoni vacharamba vari paiti chinzima peka mwari vanosimudza varanda vavo havatipe basa ravo we will never forget. Vakatira tiba jihati in the struggle of life. Tiri mubishi pisi wondering kuti why we akona vaya vaisada kona zvichifaya vaisanzwa tsitsi unge matsi kusvika pakuputsa zvatavaka tichitraya. Vachihoro vakataura vakati vazukuru mwari haraswe kana mukangomurasa betsama racho reupenyu hari paswe saka chibvai masiva tikutenda kwamina kwekokoitesha musambofamba kurasa nekuda kwematambudziko kana puresha chibvai masiva tikutenda kwamina kwekokoitesha musazofamba kurasa nekuda kwematambudziko kana puresha. Chris William on the beat.